Indoitwa Marian Mushantu. Ndine makore 65 years. Ndakaberekwa kuBhowera. Ndakatanga kumitisiwa kuita mwana wangu maive muhondo muya. Ndingati panguva iyoyo ndaitova kuma 15 years. Ndokuti ndandichi mwana mudiki, njere dzadziri shoma. Apa vabereki vangu vanga vachivapenyu, ndo vaindiriritira ipapo. Saka ini ndakazogara pamusha ibva ndakuzowanikwa kwaGutu. KwaGutu uku ndakanozvara vana 7. Saka ndipa vana 7 ipapo ndine 1 akashaika, kwasara 6. Saka ni murume wangu wakazofa 2003. Kuma ndasara ndine vana vaya vakasara ndikati vari 4 vaenda kuchikoro. Murume wangu ashaika kudaro ndakazoona kuti kumusha kwandandigara kwaGutu nzara yakaruma 2008. Vandashaya andibetsera. Ndakauya munomu ngomba ndatanga kuenda mumayadhi ngotsvairira vanhu kuti ndiwane kutovaka imba iyo ineka mumayadhi. Zvangu zvanoita ndezvekutsvaira. Kana kosi yacho ndakaita yegreenhouse. Ndosaka muchiona pamba pangu pasingaiti. Vanhu ngatirambei tichiziva chinyakare chedu, tichidya futi izvo zvechinyakare zvakaita sana dovi, sadza rekweza, rupiza, zvinotovaka miri yedu. Inini ndakakura ndichidya zvinhu zvechinyakare chete. Mazvona mani, saka ndizvinotibetsera nditi.